because munhu akuru but ari kurwara haakwanisi kugara sezvandakaita izvo anogara akapfugama kurara haakwanisi kurara sekurara kunoita vamwe anorara akapfugama munhu ari kurwara saka anotoda panhu pekugara anoda munhu anoita keya naye panotoda rubatsiro rwechikafu pekugara nemari dzechipatara saka ndochichemo chandinacho kuti baba havachibatsira ndinonzi Nyarai hangu ndauya mudarira mambo ngezi ndauya mudarira mambo ngezi ndakamhangarira Kenneth hangu pamusoro pekunetsana kwedu chataura chokwadi changu chese ndataura makwadi sunga nemhosva Mwari vanidze dzimipo ndizwa right ipai Kenneth hangu indonzi Kenneth hangu ndinonzi Kenneth hangu ndauya mudarira mambo ngezi ndamudarira mambo ngezi ndozvidaira zvandikumangana Nyarai hangu zvidaira zvamumangarwa naNyarai hangu uchataura chokwadi changu chese ndataura chokwadi changu chese ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva ndataura makuhwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe dzimipo ndinzwa nedzimwepo ndinzwawo right amai ndiye Kenneth amanotaura naye pamberi pamambo taurai tinzwe nyaya yenyu nyaya yangu iri pakuti ndine mwana anorwara ne27 years saka nemumwe wacho ane 16 years mukomana saka ndini ndanichigara navo vana ava baba vangu vasingandibatsiri kuchengeta vana saka ndakazoenda kukoti last year muna June muchinomhangara maintenance ndobva baba vati vanokwanisa kubhadhira $60 ndobva ndavabhadhira $60 here for 3 months saka ndakazobuda kunoku ndichienda kuZambia nemwana wacho anorwara kuchipatara saka pandakazodzoka kuchipatara vanga vane 3 months vasiri kubhadhara ndobva ndatovadedza baba ava ndakati tarirai ndaita mwedzi wese ndiri kuZambia inini kurarama kwandoita ndorarama nekutengesa saka ndokumbira kuti mumbotibatsira kubhadhira rent motowedzera pa$60 kuitira kuti pamba patiri kugara tisadzingwe ndo pamba pandiri kutokwanisa kugara ndichichengeta mwana takasununguka because dzimwe dzimba wakaita murwere munoita sei munodzingwa baba havana kukwanisa kuita sei kundibatsira ndobva ndadzokera kukoti ndichiti ndonowedzeresa mari yemaintenance vana vanga vamboenda kumba kwavo ndifunga ngoenda zvemazuva mashoma mumwe wacho ndandamurova mukomana nenyaya yekuti angaita musikanzo ndobva atiza ndobva aenda kumba uyo ari kurwara tabva kuZambia pane vanhu vandakanga ndaudzwa kuti vanokwanisa kurapa nemushonga wechibhoyi saka tai hadi kuiswa mushonga taita zvokumubatirana saka akabva atiza kuenda kuiswa mushonga kwekwe ndobva aenda kumba kwababa vasvika saka pandakazoenda kukoti ndichida kuwedzeresa mari yeyi vana vangu vari kuna baba ndobva baba vataura mukoti vakati handikwanise kuwedzeresa mari because ndini ndiri kugara nevana saka ndini ndakumbogara nevana ndakati hazviite kuti baba vati vanogara nevana pamusaka pekuti mwana ari kuita sei ari kurwara mwana musikana zvikanzi nedare tati vana vakumbogara nababa vavo ndobva ndadzokorera futi ndakati hazvikwanisika kuti baba vagare nemwana musikana ari kurwara zvikanzi tati vana vakumbogara nababa vavo ndobva tabuda mukoti mwemwe kwanguri mamuri muna January saka musuna apa ndipandakabva ndafonerwa nandisipo nandiri kucondition zvikanzi navhero mama ndiri kurwara ndakuenda kuchipatara tikati manje iweona wakutaura inini ndatobva kumba kuti ndisori kucondition ndobva ndafonera baba wacho ndikati vhero ari kuti ari kurwara imbotorai mwana muende naye kuchipatara zvikanzi handitorina mari handiri pane tsamba yesocial welfare ndaarapwe netsamba iyoyo ndakati hazviite vhero akwanise kufamba kutoti aende kuchipatara kwanenge aifanira kurapwa kuparenyatwa anotoda kuhayirwa moti saka takangochinjana mashoko ubva zvapera ndadzoka akati mama hauyai mutitori kuno kujeji vari kugara vachinondipopotera vachindibve pano ndakutoona kuti vakutondipa stress yekutoti pamwe wada kuti ndifera handisi saka ndo pandakabva ndaenda kupolisi ndichiti ndivadedzwa vatitaurira
zvikanzi nemapurisa hatikwanise kuti mutaurirane because since makamboti nyaya yenyu makamboenda kukoti dzokerai kukoti. Ndakabva ndaona kuti kukoti ndogona kunowana futi kusanowana rubatsiro because vanhu vayo kuti havakwanise kuti vaende pagiraundi vaone mamiriro akaita zvinhu. Ndopandakabva ndauya kuno pandaripotachi nyaya yangu. Saka inini nyaya yangu ikuru ndoda kuti baba havandibatsire because yes musikana ari kurwara ane 27 years but anonzi haana asi hafaniri anozoita sekutumentemo because munhu akuru but ari kurwara haakwanise kugara sezvandakaita izvo. Anogara akapfugama. Kurara haakwanise kurara sekurara kunoita vamwe. Anorara akapfugama. Munhu ari kurwara saka anotoda panhu pekugara. Anoda munhu anoita keya naye. Panotoda rubatsiro rwechikafu, pekugara nemari dzechipatara. Saka ndo chichemo chandinati kuti baba havandibatsira. Namedu mwaimba tinoti chichitese kutamba namo. Mataura zvakwa. Ndaona makanzi hangu mese muri chine. Tiri mukadzi wemurume. Makachaza. Unochanorwara nei? Ane kenza. Kenza bai. Iri kuzasi. Uterus cancer. Anzi vaivawo kenza. Alright. Makaenda kumaintenance kuti I understand matauro ora. Ndizvo. Koti ikati. Koti yakatibvunza kuti baba munokwanisa kubhadhira mari pekutanga. Vakati $60. Mama achibhadhara. Vakabhadhira 3 months. Dzimwe 3 months vanga vasina kubhadhira. Vakazobhadhira 2 months pokasara imomo 1 month yacho vanozobhadhira. Manje macomplaints ema-maintenance kuti akataura major state kudhara mambo haachataura nezvavo. Unodzokera ikoko kuna major street ndokunopera nyaya dzenyu. Zvikomo zvinopana kuti zvinotopawo chiutsi kuna major street. Mukabva nenyaya yekuno muchenda kuna major street. Zvikomo zvinopana namute. Major street munonzwa mudodi muno Major street hatore nyaya yatongwa namambo kuda kuitora zvakare kuitonga futi. Mambo futi havatore nyaya yatongwa na Major street vaitonge futi. Mambo anotora yabva kumusha kuna sabu obva vaifudza kuna Major street mukabva muchienda nenyaya dziri customary law munosvika kweyo munodzoserwa kwamambo. Saka yenyu yakatotongwa naMajor street kuti tipinde yaimwe nyaya ndokutaura chokwadi singakutendereri manyazi unopanzwisisa. Saka kureva kuti nyaya yangu endezve isu customary law act yatinoshanda naye isusu panyaya yese yamataura mese mimi havana mhosva yatinovapa, asi kuti mukugara vanenge vasingaite zvakanakira mhuri yavo tinongovatsiura. Nyamba havagoni kuti ripai mombe nekuti hamusi kuchengeta mwana wenyu azviko. Tinangoti apoishamwari chengeta vana vanekuitei. Toda kuti mupodo uchibvisawo mari yakati tichiona pamwedzi wega wega uchitipa kuti tibatsirane mukadzi kuchengeta mwana wenyu. Zvisinei ndataurisa kuti muwanisai baba nyata unadzimai maingu ndainga mama taura izvo ndimuno kuti vana indii ndaigara navo izvi nomukomana ariko kumba uku ndichigara naye. Pane 2 days atobva mwana wemusikana wekare zvino kumba uku ndakafondera mai vatoti maifero mamboya mumboita sei mumboona nemwana kuti zvakamira sei. Kozi inini ndiri baba ndikugara mu1 room nemwana musikana nemwana mukomana. Eni mwana musikana wacho yeye atoenechi neurwere hwekenza kuti kenza yacho iri kumagara kunoko. Ini handingakwanisa kusimudza gumbo remwana ndoona kuti progress yemwana. Dai mambotorawo mwana mombofamba naye nekusaidhiwo futi ndatotsvaga mushonga waigarira kumba uko. Saka zvazvo zvatondiitira sei zvatondiomerawo ndoti mukadzi yanditambudza madzimai vanditambudza
Chokwadela mazume yangu akagara chese zvakanaka. But tikazosiyana tine 6 years tasiyana. Vana vanenge shungurudza nguva Alright. Uzashungurudzane paupenyu. Ndoda kuti ndiri kujaji ndichiti. Makasununga here pakati pezvinhu kusvika pano paofisi. Hongu mama. Munouya mozoona president wezawamunge. Muvataura nezvedambudziko ramini naro. Vane ma-ideas. Anouya mese mukavira musiyane kuyametse kumotukarara kurwisana. Munouya muri vaviri nedambudziko remwana. Moti tiri mudare. Vamurangana vakati 20 zvokuone kana ndisipo mungagona kutibatsirawo. Manzwiza language yavo. Muchataura sevanhu vanenge vasangana. Asi nyaya mungamhangare senyaya apa munodare munoona iri papi nyaya. Nyaya haipo zvayo mambo kasi iye babavo vabatsire mai pakuchengeta mwana pamari apo. Kuti mai vaite sei vari kunzwa mai vari kuti imba yandikugara nini ndeyokuloja haisi yavo nomwanasikana iyeye. Zvakare mai vari kutaura kuti pondi yavo hakuna mimba ingagare zvakanaka sevava vangagamuchei munhu anorwara saizvozvo. Kuti dzimwe dzimba dzavo ndakadzingo kare. Saka ipapo ava marende acho anonikurirawo somunhu wesidzimai. Ndotsikurira tingaite kuna baba kuti baba batsirai amai nokugara kwavakaita mwana ndowavo ndizvo kana musingavabatsiri dasve vazogwadziwa kuya kuno kana muri mimi vokugwadziwa munouya kuti kupi kuno kupotera kuti muite sei muidzaniswe. Redu dara ritori zokoti ndezvavo ikoko munoenda ikoko but kunoti kuti sutobatsira ichi amai pakugara nomwana sezvo mabvuma mega kuti handingasurudzi chinzwa tomwana icho wada mwaisurudza chigezavo wabva kwandiri mwana pesa pandina ndinayo kabve munai makadero namamuri rongo nokuti zvino akatotiza mai tererai muri kuteerera here hongu mama kamusikateereri isitokusiyai kana zvatikutaura zvinovaka kuti mwanasikana kubva pa10 years 7 years haachagari nababa. Kana kuti manga munaye muchiita mamuchimugezisa ndimi kosaka mamunaye pakudii hamuzivi tikafamba nenyaya inopesa yaoma kwamuri. Teerera kuno baba mwana ngagare namai batsirai mai ava mari yomwana. Next month, sign